vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Imari zvayo, and sometimes vamwe vanhu vanokwanisa kuti maybe I am feeling jealous, but zvaizvezvi ya bamukuru vangu vari kurira, and ivo kubatsira zvavo vanobatsira, but pane zvimwe zvavanoita mushure mekunge vabatsira vanhu zvandisingafari nazvo, zvisingandifadzi. So I know kuti kune vamwe vanhu kunze uku they're going to say kuti maybe you are jealous since there is a little bit of a history pakati pangu nabamukuru. So ndakamborara nabamukuru vangu for a number of times pandainge ndichiri form 4 pandakambogara nasisi nabamukuru. So kubva ipapo then ndakabva ndazongosiyana nazvo, ndikati zvinezvi hazvina hunhu, then ndokubva tazorambana paya. So ivo vakabva vazoita kuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa. Ndokubva ndauya kuno ndikabva ndatanga kushanda, then ndikabva ndazoroorwa. So there was a time apo pandakazomboenda kumba kwavo, because ivo bamukuru vava kuita like izvezvo zvinoitwa nevanhu live on TikTok, zvekuti kana uri muprofita vanhu vanenge vachijoina malive ako. So ndakabva ndazoenda kumba kwavo, vakabva vatoita malive avo. After that ndobva tazongotanga kungotaura nyaya in general. Saka ndiri munhu wekuti kana ndikanzi ngationei mamovie, like ndinokwanisa kungoona movie maybe for 2 or 3 minutes ndobva ndatobatwa nehope. So takati tichiona movie kudaro, then ndokubva ndabatwa nehope. Saka ivo vari vaviri, sisi nabamukuru, vakatozvodza kutoti munhu uyu atorara. Saka ndakazomuka, but ndakati ndamuka I was still closing my eyes. Then ndakabva ndanzwa kuti zvacho zvinhu zvavainge vachitaura, ndikabva ndati let me wait a minute. Ndokubva ndatopretenda as I was fast asleep, ndikatotanga kutoridza ngonono paya. Saka ivo sisi ndivo vainge vachitaura kuti mvura iri kuda kuti inge ichiwedzerwa. Ndokubva vaseka zvavo sisi, vakabva vati asi murume wangu akaoma, sure ungasvika pakundipa zvivindi zvekuti ndinopota ndichienda kunokutorera mvura yezvitunha so that unge uchiwana macustomers paTikTok. Mukomana acho ndakaramba ndakati zii paya ndichiteerera, ndikabva ndatoona kutoti saka ivo bamukuru kana vari paTikTok paya vachiita malive avo vachipa vanhu zviprofita, vanenge vatobva mukugeza, vanogeza nemvura iyoyo yezvitunha, then voregedza kushandisa mafuta or roll on or anything. Vanozoti kana vabva pamalive avo ndopavanobva vazogeza zvekare. Uye zvekare kana kuri kunzi vanenge vaine vanhu vavanenge vachitaura navo like pamavideo chats, vazhinji vacho vanenge vari kumhiri kwemakungwa vanenge vatori nechibhodhoro chavo chemvura paside chekuti vanenge vachipota vachikusha, vanenge vachipota vachikusha mvura iyoyo, like mvura iyi vanoimwaya mumaoko avo, then vobva vangopukuta kufesi kwavo, zvokuti munhu uya wavanenge vachitaura naye haambofi akazvisuspekta kuti iye pane zvinhu zvaari kutoshandisirwa so that ange achizobhilivha mune zvose izvo zvaanenge achiudzwa naivo bamukuru. But kana ndakavatarisa bamukuru munhu anobatsira uye anoziva zvaari kuita, but dambudziko ravapo nderekuti havachamhanyidzani nekubatsira vanhu, but mari ndiyo yavava kuisa pamberi, zvakazokonzeresa kuti vange vachizotanga kushandisa mvura iyi inenge yakagezeswa zvitunha. Saka so far mukoma, kubva zvinhu izvi pazvakaitika, my sister and her husband they do not even know kuti I know kuti this is what they are doing. As for my husband, handina kana kumbomuudza because I really do not know what is his reaction going to be like, because iye akatorifeyawo dzimwe hama dzake dziriko kumhiri kwemakungwa dzikatobatsirwa, but mukoma I really do not like what they are doing. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amainini. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo amainini. Zvakangoma hazvo vedu we. Apa iwono uchitoti ndine muprofita wangu wandinofarira, izvo muprofita uyawe anotanga geza nemvura inenge yakagezeswa zvitunha even pamavideo chats.
anenge akageza kumeso kwake nemvura inenge yakagezeswa zvitunha, so that kana momupa mari munoita kutumidzira hanzi mari yakawanda. Hanzi kana upenyu hwavari kurarama unyatsoona kuti this is life, they are living life. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi truly speaking, Mukomanash, I don't even know where to begin. Moyo wangu zvaizvezvi unorwadza. And right now that I am married to another man, Mwari havo vakandinzwira tsitsi ndikabva ndazobetserwa mwana wedu uyo watinai, mwana wedu 1, but murume anogara achingochema kuti hey, dai zvaibvira mukadzi wangu, dai wakwanisa kundipa umwe mwana, but I have tried, zviri kuramba. Saka inini ndanga ndagara ndiine wangu 1 plus uyu, so ndava nevana vangu vaviri. So iniwo ndinobva kuma-areas ekubhikita uko. I'm not proud of my actions, uye zvekare I need to explain kuti chii chakaitika. So Mukomanashi, I found out kuti I was pregnant, and that time when I found out kuti I was pregnant, ndakabva ndatanga kuchema, ndikabva ndati hey, but why Mwari masarudza kundipanisha zvakadai? Because the man that I was married to, the father to my firstborn, munhu uya wekuti aingotevedza doro, oti kana apedza kumwa doro rake auya kumba. Ende mumwe musi ndakatoti auya kumba ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu akecha hure kudaro, ndokubva akanganwa kubvisa kondomu riya. Ndakarwadziwa Mukomanashi. Apa munhu aiva nesimba riya rekuti waiti kana ukaramba kurara naye waita sekunge uchaurawa. So this man, he was not supportive, and I was struggling to provide for myself. Ndikabva ndati panapa kuti ndinge ndichimuudza kuti ndine pamuviri, munhu uyu achatotimanikidza kuti ndinge ndichichengeta nhumbi iyi. Plus amai vangu sekuzivawo kuti ndainge ndiri pakati pekushungurudziwa nemurume, vakabva vanditi mwanangu, no matter what, chiregedza kuramba uchizvara. Saka ini ndaingonzwa nungu. Ndiri munhu uya kuti naturally zvinhu zvangu zvandinongoita sometimes ndozotoita zvekutomanikidziwa kuti ita chakati. Saka ipapo amai vangu vakatondiudza mune zvakanaka kuti iwe unofanira kuti unge uchienda kunotora mapiritsi efamily planning. Ndaingoti ndichaenda until ndazobatira pamuviri. Ndakabva ndatoti I have to keep this pregnancy from my husband as a secret from my family. So for months Mukomanashi, nhumbu iyi yakatanga kukura ichikura, but I was not even ready. Zvino ndakabva ndazoita miscarriage, but pandakaita miscarriage mukoma, like ndakatozvizvarisa, mwana wacho akatobuda achitorarama, ainge ari premature, and I was in shock. And chakandinetsa ndechekuti handina kana kumbonyanya kunzwa pain, like ndakangofila kuti painge paine chinhu chainge chichida kubuda kusikarudzi kwangu uko. Ndobva ndatoenda mubedroom mangu ndikabva ndakiya paya, since ndainge ndichingogara ndiri ndega nemwana wangu. Saka mwana wangu ainge achitotamba nekamwe kamwana kepa next door vachitotamba mahombwe avo. Ndikabva ndazvikira paya, ndobva ndatanga kunzwa kuti no, zvainge zvondiudza kuti pusha. Ndikabva ndati panapa handingambozviiti zvinhu izvi ndakarara pambedha ndinozadza magumbeza awa neropa. So ndakabva ndazonoti pafloor mukoma ndikotanga kugomera ndigonzwa ndikati kochii kunotarira kudai, wanikwe kutoti ainge ari mwana Mukomanashi, ainge ari mwana musikana, but ari premature, achitofema. Ndikabva ndati pano ndoita sei, mwana uyu is too small to survive, and it is far much better for me to end this baby's life than for me to leave the baby suffering. I know kuti zvinhu zvandakaita was very wrong, but at that time, like ndaiva munhu ainge aine rimwe zidepression risingaiti, rekugara uchihurirwa, kugara uchirohwa, kutorerwa mari, nekugara murume akadhakwa, dzimwe nguva achitouya kumba otoramba kutogeza, aramba kugeza kudaro ovati manje ndoda kuita bonde newe by force, ndichinhuhwa kudaro. Unyatsoziva kuti munhu uyu ari kunhuhwa, atova nemazuva asingagezi kana kuita sei. Saka ndainge ndiine trauma isingaiti. So mukoma ndakaramba ndakatarisa mwana uyu, ndichazoona kuti mwana uyu mupenyu. Mwana uyu, even though the baby could not properly open its eyes, but I felt kuti through its soul the baby was looking at me, and each and every time
apo pandinoti kana ndava kuda kunorara ndinokwanisa kungoita like sort of like a vision, so ndinongobwaira so ndobva ndotoita sekunge ndatoona ndinongobwaira kudai ndobva ndatoona zvose zvezve zvakaitika musi wandakasarudza kuti ndinge ndichizouraya mwana wangu uyu. So zvandakaita mukomanachi, ndakabva ndazotora mwana wangu. Mushure mekunge ndatora mwana ndokubva ndazoenda naye mutoilet yainge iri Blair toilet. Apa kamwana kacho kainge kari kadiki diki really tiny. Ndokuenda naye muBlair toilet muya ndikabva ndamuisa mupaper bag, but ndichinomukanda mutoilet nekuda kwekuti ndainge ndamuvharira muplastic. Ndakatonzwa mwana uyu as she was trying to fight for her life because ainge ava kusakwanisa kufema. Mukomanashi ndokubva ndangokanda mutoilet muya ndikabva ndafuratira, ndokubva ndadzokera mubedroom mangu, ndakabva ndatora bucket rangu nesafe ndokubva ndatanga kugeza ndichisuka mumba because mainge makazara neropa. After that ndobva ndakabva ndazotora jik ndikazanganisa zvekare ndikabva ndatanga kumopa ndichimopa mumba kuitira smell iyaya yeropa. Ndakazoti ndapedza manje ndobva ndakazotanga kunzwa pain. Ndakanzwa pain isingaiti. Murume akazoti adzoka paya akabva andiona ndichirwara akandibvunza kuti what was the problem. Ndobva ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndiri kumaperiods ende maperiods acho ainge achirwadza zvisingaiti. Haana kana kumbogara aita hanya nazvo. Akabva azongondibvunza kuti ndainge ndiine mari here. Ndikamuudza kuti ndainge ndingori ne$4. Akabva atora $4 iyaya ndobva aenda. Akazotodzoka after 2 days hameno kwaainge ari. Eivedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Panorwadza ndeapo pavakati hanzi ndakamuisa muplastic bag, then the baby started struggling for its life, and hanzi kamwana aka kainge kari kadiki diki kari kapremature. Ya zvakangoma hazvo vedu bwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndakasunga mudzimu wemumusha. Saka kusunga kwandakauita ndozviri kukonzeresa kuti vana vose vange vachizova marombe. But what I've discovered mukoma, even though zvinhu zvandakaita zviri very wrong, but vanhu vanokanganisa madzinza evanhu ndisu varoora. Because chinoitika patiri varoora tinopedzera tava kuziva kuti muno mumusha kana uchida kudeketerera chakanaka kana kuti chakaipa unoita so uita so uita so. Saka kubvawo zvandakapinda mumusha ndakabva ndatanga kudzidziswa navamwene vangu vachinditi kana ukaona zvinhu zvaoma, iniwo ndakadzidziswawo navamwene vangu kuti unodai wodai wodai. Saka zvinhu zvezve mukoma ndakatanga ndichizviita ndichitiwo mwanawo anenge aendawo kutauni ndobva ndatanga kukumbirira kuti ange achizochengetedzewa. Kufamba kwenguva manje nekuzoshamwaridza nawo nevamwe vanhu vanenge vaine hunhubu ndopa ndakazodzidziswa kuti unokwanisa kutodeketerera mudzimu mushure mekunge wautsindira so that unge uchizoita zvaunoda iwewe. Ndakabva ndazoenda paguva rasekuru vanonzi ndozi sekuru, almost like zitateguru rakatanga dzinza. Ndikabva ndanoita zvandakaita paya mukoma. Kubva ipapo kusvika pari zvino rangova dzinza remarombe. Saka ndichiita zvose izvi ndainge ndakaudzwa nomumwe muchawa kuti vangu vana manje mukuzonokura kwavo ndo vanenge vava nelaki rose remudzinza, since vamwe vose ava vanenge vava kungotevererwa nemhepo inovapa munyama uye inokonzeresa kuti vange vachiita marombe. Saka vangu inini vana, you can even see kuti vana ava they are blessed. Ndine umwe mwana wangu somusikana anoti kana achifamba kudai mukoma unyatsokuona kuti munhu uyu kana akanyatsokuzvibata anokwanisa kutoroorwa kana nemwana wapresident, because dzimwe nguva mota dzinoita sekunge dzichabonderana varume vachingomutarisa chete. And what I like about my daughter is that iye even though achizviona kuti anodiwa nevarume stereki kubudikidza nelaki iro rinomuteverera, but akadzikama manje mwana wangu uyu iye ane 20 years but akadzikama zvisingaite
haasati akamborara nemukomana, ende kana ndikatotaura naye anotonditi mama nenguya uyo ari kutoti ari kuda kundiroora but ari kuti arikuda kutanga asangana neni, saka ndava kutomurambira izvozvo. So I am praying kuti uyu wangu musikana dai akazokwanisa kuzoroorwa nemurungu, murungu anenge aine mari dzake, then ndikwanisewo kudyawo, then ava vana vangu vakomana they are very resourceful ende unyazokona kuti future iripo. Ndinomwe mwana uyo anogona ende ndogara ndichimubvunza kuti saka iwewo uda kuzoita sei? Anonditi mama I want to work for NASA. Amene zvavanenge vachiita ikoko kunasa, so that is what he says. Anzi ndoda kuita muscientist ndozoshandira kunasa. Saka zvose izvi mukoma kuti vana vangu vange vachizosvika pavari inhau yekuti inini ndakakwanisa kubata zitateguru remudzinza kuitira kuti ringe richingotarisana nevana vangu rofuratira vamwe vose vana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi vanhu vanokanganisa madzinza evanhu hanzi varoora. Do you agree or do you disagree? Tichambobvunzawo kubva kuna Samaita kuti so kana muroora aita unhubo hwakadaro what else is supposed to be done? Saka kana vakazondipo response I will tell you, then ndobva ndazoposta voice note ravo ravanenge vanditumidzira. Uye zvekare kana muine mibvunzo munongouya kuinbox kwangu moita zvekutaipa ndova forwardira, musazoita voice notes because kwavanenge vari datawo rinenge richitawo richiti netsei, saka mukaita zvekutaipa ivo vobva vazoisa voice note. Regedzai tivatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya ngoma kavika chitupa changu. So inini I am a teacher, I am a high school teacher, but pane umwe musikana uyo wandiri kuitirana naye maactions mukoma. Musikana uyo ndinonyatsokumufila kuti ndiye munhu wandinoda, kana dai kwanga kuri kunzi namadhamu tazorambana ndiye munhu wandiri kuda kuzoroora, but ndinotya manje kuti kana ndikadanana naye zvomukuda relationship iyi ikazozivikanwa ndinobva ndazodzingwa basa, then ndobva ndazotosungwa because ndinenge tichinzi tikudanana neunder age. So I really do not know kuti ndingaita sei so that munhu uyu kana azokura payapaya ndobva ndachizomutora ndomuita mukadzi wangu. Handizivi kana variko vanozvigona kuitira kuti ndinge ndichimusungirira pandiri so that iye neni tisazorambana. Like zvaizvezvi tinongodanana through maactions pano nepapo. Kana ndikawana mukana ndinongomupawo mari, but ndakandisikuda kuti ange achiva addicted kwandiri nekuda kwezera rake. Saka handizivewo panapa kana ng'angawo like vaya vasingaiti zvokusikama vanhu kana vachiwanikwa, because ndiri kuda mushonga wekuti inini naye then our hearts will be joined together so that we can be together forever. Kune avo vachandibatsira ndinotenda ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna teacher avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizame kuti tinge tichitaura navo teacher ava mucomment section.